Hi guys, welcome to TFA's TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Boss of the road Hwindi president akanyora pafacebook pake nezuro akati kosei YouTube isingapewo vanhu kana kamariwo amana especially wasvitsa 1 million views. Muchidimbu zviri kureva kuti anga achichemera video yake yakaita neNashtv yane 1 million views, anga achidedzera kuti haana kana sendi raakabhadharwa kana sendi. Asi vanhu vazotaura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Mumwe munhu adedzera kuti Tinashe ndiye akadya mari yako Tinashe Mutarisi, because musakanganwa Tinashe Mutarisi muridzi weNashtv. Mumwe munhu akauya akati YouTube yakabhadhara Nashtv mukomana, next time music ngaikandwe papeji renyu not kupfumisa mapromota kudaro. Nash akatoita mari nemi. Mumwe munhu adedzera kudaro. Mumwe muya akauya akati Rust I remember makachena paye kuti kosei vamwe vari kungodedzwa paNashtv imi musingambodanwewo. Hope Nash will do something, but you have also earned some funds. Vari kutouya kumashows enyu through that song and through that platform. Mumwe munhu akauyawo futi akati the fact ndeyekuti at first makabvuma ndimi baba kuti vaise mari pachannel pavo. Master hello mwari ezvinezvi atove kuma 3 million views and Nash ikungodya mari apo iye akapuhwa mari isina kumbopedza mwedzi. Mumwe munhu adedzera kudaro kuti dzidzai kuti kana muchiita ngoma itai kumaplatform enyu. Tarisai Master nayewo akaitawo yake video. Imi muri kuchema nenye 1 million. Master naye yakewo yakaita ine 3 million views. Mumwe munhu akati ita song ibviswe pachannel pavo. Laziti akavabisisa yake, which means Lazitina yakamboitawo same problem neiyoyi guys. Mumwe munhu akauya akati what did you guys agree on the contract? Mumwe munhu anga achidaro. Asi Hwindi president vazouya vakapindurawo vakati they just said hatibvumirwe kuisa even pastatus video iroro until time yavakataura yakwana. They said they own every right of the video, but ndaingofungawo kuti maybe even pa 1000 ingangowanikwa ipapo ndogona kungonzwiwo drink mufana wangu 100 bond. Iyo ndo zvataurwa naHwindi president. Vari kudedzera kuti vaifungidza kuti vanogona ngopuwawo ka 100 kana kuti votengerwa drink, vanga vasingazvivi zvese izvi. Mumwe munhu akauya akati work on your YouTube account and figure it out yourself my brother, build your own empire. Mumwe munhu akati dzidzai kuzviisira music pachannel yenyu ndokuti muwane mari dzamunenge makashandira. Mumwe munhu adedzera kudaro. Mumwe munhu akati munhu ane mari yenyu ariko YouTube haidaro. Mumwe munhu akati piwa mari yako boss of the road. Mari yakadyiwa naTinashe kana kuti naNash because it's same thing. Mumwe munhu akati mari yakapiwa Tinashe. Mumwe munhu akati hakuna zvakadaro, YouTube haina chitsotsi. Mumwe munhu akati makavharwa naNashtv. Mumwe munhu akauya akati Nash ikuita mari nemi. Mumwe munhu akati you did charity to Nashtv comrade. Chikoro pamusic chinodiwa futi, otherwise munopfumisa vanhu. Ndozvataurwa nemumwe munhu ati chikoro ngachiende pavanhu, munoramba muchidyirwa mari dzenu. Mumwe munhu akati dzidzai kuita se kunyora macontract muchiverenga muchiona kuti pakanyorwa nzi kudii. Asi Hwindi president vazouya futi, which means zvanga vanyora zviya vazodeleta guys, vadeleta. Handizi kuti neNashtv chichaitika kana kuti vanzi vasikotora mari, because vati guys I'm back again. Yanga yaimwe post vaidedzera kuti nyaya iya tazoigadzirisa. Nashtv yanga idedzera kuti yanga ichinditsvaga, saka yadedzera kuti vamwe vanhu yakatovabhadhara mari dzavo. Saka I don't know guys kuti munoti kudii. It seems iyo Nashtv yazodedzera kuti aiwa mufana uyatore mari yako, because azotaurawo iye Hwindi president pavangotaura kuti mari sei ndisina kubhadharwa iyo video yane 1 million views.
Nashtv ikadedzera kuti aiwa nesu tatagara tichiri kutsvaga. Saka I don't know guys kuti munoti kudii, asi panenge pane chitsotsi. Nashtv inogona kunge iyo yanga isikatodi kubhadharani, isingadi kubhadhara boss of the road. Haingati yanga yagara ichitsvaga boss of the road for so long, nekuti iye adzotaura nezvenyaya yekuti why asina kubhadharwa, ivo vakudedzera kuti nesu tachiri kutsvaga. Saka it seems like pane chinhu chavari kuzama kuviga. So ndonyanga tauya nayo guys. Mapost akatodhilitwa. Ekutanga post yanga yaiswa naHwindi president vakaidhilita mushure mekunge vanhu vatanga kutaura zvakawanda, which anga achiita mutarisi anga achitegwa ipapo neneshi anga ichitegwa ipapo paFacebook. Saka vazouya Hwindi president vadhilita post yavo yekutanga yaya vakaisa imwe post yechi2 vakidedzera kuti Nashtv yanga ichinditsvaga. Saka pane nyaya apa guys. Asi chidzidzo guys, zviri kunzi kana muchisaina macontract tarisai kuti muri kubvumirana kudii, because mukatarisa kuna Hwindi president hapana chavakatomboverenga. Vandosekera munhu anga achidedzera kuti chikoro chinongodiwawo, because ukamanyira kusaina chinhu especially macontract zvinonetsa guys. Munofanira kutanga maverenga. Kana usingagoni kuverenga, itai nemumwe munhu anogona kuverengera nyaya dzacho, because it seems pamwe hapana chaakatomboverenga Hwindi president, because iye ari kudedzera kuti hapana kana sendi rakapuwa, asi video yane 1 million views. Asi Nashtv yazouya ikati aiwa vamwe vanhu vese takavabhadhara, because musakanganwa Nashtv yanga yagara ichibhadhara vanhu, ichidedza vanhu vachinoimba ikoko. Asi iwe kudedzera kuti iwo chete ndiwe munhu ati anga tisati tabhadhara tati titokutsvaga. So I don't know guys. Thank you so much. Don't forget to subscribe to